takatanga wanasikana ini ndakatanga ndichiona dambudziko randaisangana naro. Dzimweni dzenguwa ndairota usiku ndisangana nemunhu wemurume wandisingazivi. Dzimweni dzenguwa ndichiona nyoka ichiuya ichienda mukadzi. Dzimweni dzenguwa kana masikati kusvika kana manheru uchingonzwa kuitwa mukadzi nechinhu chausingazivi. Dambudziko randiri kutaura irori ndane 15 years ndariziva kusvika nhasi. Hatina zororo, kurarwa masikati, usiku, nyoka. Kana nemurume mumba matona handichagari naye ba. Akapinda mubedroom andorara nzi muri kufema nyoka. Ende foshwe ndoziva kuti nyoka ichona ini ndinotoinzwa usiku. Ichitonzwa ndinanairwa nenyoka. Panapa ndakatsiswa nechimwe chinhu chandakatsiswa ndiroro. Mumba hachagari zvakanaka nevarume. Takutoonekwa kunge zvimwe zvinhu. Haisi nyore kuti mukadzi wenyoka. Mbobobo everyday kubva chabuda. Kusvika ridoke usiku handizivi chinhu chachona chinhu cherudzii. Hachinzi mukadzi. Hachina zororo everyday. Nyange uende pamasoicha mune muri mese pa. Uda kuti urare masikati urese utonzwa kuti ndararawo.